azvina kumira mushe zvatiri kuona kuti aiwa munyika yeZimbabwe vakomana veopposition vachizoya nechimoto manje amene kuti vakaplaneka kuti vakarongei nokuda kwokuti tinoona kuti pane crackdown inoitika munyika yeZimbabwe kuti vanhu isi havasi kuvhara vakasangana nechitiko chakaitika paweekend. Panapa tinoona pane mashoko anoyashitagwa naagents Gumbo amodzi avo ndo vakomana valoya naNelsonchamisa. Sana penda mashoko avaya vatano kuti subscribe like turn on the bell icon. Tichipinda pendo pake anyora achiti composure, resilience and patience. We know what we are doing, and most importantly, we know that God is in it. When we believe and continuously assert this position, we do not do so because we are ignorant or the demands of the publics of the day, but because we are confident that the plan at hand, which shall soon be reviewed and executed, is a plan right from the mind of God. It is a genius political plan. In politics, some trust in Chimbo Zenyika, some erect statues of Adiot, while some simply have no sense of divine belief. If you want to see that God is in it, observe how no other plan or individual is a reason to effectively change ZANU-PF. Since this transition, we do understand that citizens are impatient for the plan, but the plan will come at the right time, a near time, God's time. We confess our faith, but trust me, works are being done, and soon all shall be revealed. The season of the decontamination is almost complete. Hold for champions. Domashukwa achideliverwa pana agents Gumbo achinstila hope ma citizens achiti aiwa zvatakaronga aiwa zvakuda kutoita zvakuda kutoexecutika chokwadi chakuda kubuda pachena. Mutudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anoitwa naadvocate aiwa agents Gumbo. Pinda comment section medu mutudze mafungiro enyu, subscribe kulike, turn on the bell icon.